Douglas Ziko na chakanisa Ziko. Unaona zote bana. Mimi ni nyaya yangu na baba mkuru Ziko Douglas. Uyu mkororo wangu akazoita kupinda pakati. Baba mkuru akaenda komangara pakafa musisi wangu Maiziko. Baba mkuru akabadaidzira pamberi pevanhu kuti ini ndandisipo wangu. Akabati pamberi pevanhu. Wanangu, munda waturi kurima uyu. Ausi munda wedu. Munda waturi kurima uyu ndeye kwa Nyamukamba. Munda wangu uri kwa Nyakamba. Dare varando apo hapana munhu akambozviisa mufungo kana kuti dini. Baba mkuru vaamuka vaenda kwa Nyamukamba. Vasvika vati vanhu kwa Nyamukamba. Munda wenyu uyu nenda tikwenda korima munda wangu kwa Nyakamba. Mukadzi wangu hapasisini. Nyamukamba bhabva kumba kwake. Muri makuseniseni. Vasvika kumba kwedu ndana akatorara. Wakadzoka samunda wangu ari kudzokesa hari. Zonga wagadzira zvinongwa zvavo paumba pedu. Ndizovenda tumusika tete manometa mukomuka makarara ngei. Mukani kuri kune mwena wano ari kutonetsa mbuya. Pandamuka pandapinda mumba kaiwa mukorori. Tashingamidzana. Unopedza tishingamidzane kwa ine ndakumhanya kugadheni. Ndiye uyu Nyamukamba mukorori mwana watete wangu. Mai ndauya koti Ziko akadzokesa munda. Akati munda yatakata pa maikuru matiriwate. Ndiye takata pa munda. Akanga asokundira munda yekuti mukoma jeke arimi. Saka munda wadzokeswa kumba. Unonga wapiwa tete wanu mai marufaro. Ndimbuya matogareki. Zvino mai ndiridzokesa kunemwe. Ndimwe mai muri pano mune mukadzi. Mwanasikana kwa mukura. Kuti izvo zvirutawa ndatotopirawo kwa samunda wangu warima. Vasikana izvo zvirutawa ngemukorori wangu. Mai izvo zvirutawa ngemukorori wangu. Vatandogara. Vatagara. Mazuva mashoma tatutofamba tizovoti tadaidzwe kwa Sanyamaropa. Hatinene upinde munda macho kodini korima apa. Taenda kwa Sanyamaropa. Kusvika kuri ndiyo baba mkuru amangara. Paiwe Ziko taura. Ngoti ndiye mumangari izvo mandite. Ziko taura. Kwa inene mukadzi wangu akasheka. Zvinezve mukadzi wangu akasheka. Ini ndakasochinjana munda nawani na Nyamukama. Tiri munzira. Nyamukama angairima kwa ku road ku 10 off. Inene ndairima kwa Nyakamba. Ine munda wangu ndakaupiwa ndimbuya wangu. Ndi mai wangu manje sewa. Uyu Nyamukama ani munda washasi akataura kuti ngewe kwa bamukuru kwani kumasetso kwa Venenzia. Saka zvino zvadidi niwe Saziko. Kai ndatuti ndoda munda wangu. Ndatoda munda wangu kwa Nyakamba. Zvino iwe wauya komangarira uyu ngenyi. Ndusha kuti nini kaenda munda kwacho handidini. Kungonetsa. Ndati mimi mutitaurire. Takambotanga kuenda musotangana kutaura mushepo. Vatazoenda musi wechipiri. Ndiyo akabvati nini tiri kuenda rima munda wangu kwa Nyakamba. Ndipo dare rakabva rati iwewe rudo mukura nefamily yekwa mukura endai morime munda vandarima munda makore mairi idarire kwa Sanyamaropa ratonga vandarima makore mairi munda gore rechitatu ndaturima 2024 ndati kwenda korima mukomana uyu ndipo akabva auya uyu mukomana uyu wangu mukorori ari apo chakau vasvika inene hanaona kuti kurubva munhu bauko kana kuti kurudidini vasvika bhango nditi fodzo kubana wakwaita nakandadodona ndanotanga kuzviitira ndakatobuda ipapo ndazviitira weti munhu akazotinunudza ndima muna Shehondo ndiye akaya kotinunudza sesenyi inene munda ndandisina mashaka kuti kana bamukuru nekanosangana naye munda une mashaka apa ndatobva paipa handichagona kufamba badzairo ndanga ndinaro ndandurugadzira ndiro chihara chine mwina 4 chine makumbo 4 akabva achisumudza udaudewo mamuna shabva aenda pakati pacho vasvika bva abata badzaria riya mwana wangu bva aenda nebadzaria riya uyu nanhasi riri kumba kwavo tagara Mbataenda komangara nyaya iyayi. Ndipo takabva tamangara. Meta acho ari kutongera kupi? Kutombo, kudzenga. Mbataenda komangara nyaya iyayi. Mukororo wangu hana kuya. Dare rakabva rati kwa Sanyamaropa warakambotongwa sei nyaya yakambomira sei. Vandatsanangura mutsananguro kwa Sanyamaropa bva watsanangura mutsananguro mutongera wakadini wakaita nemuri wakaita Douglas ani Ziko. Kai nyaya yakatopedza kutongwa kare nyaya yakazvimirira. Douglas munda wakanawo. Imimwe kwa mukura munda yenyu munawo. Iwewe kwa mukura. Iwewe mukura enda warime munda. Wako yo watizomirira Nyamukama apa achazouya kuti ari Nyamukama. Bandaenda shuwa, bandasvika bandazvara magwere. Ndazvara magwere. Mukororo wangu akabva atuma mwana. Bauya kenga mtafanika kukenga munda zvara magwere muya ukenga munda zvara magwere. Magwere ndiyo akabva atora bauya magwere akatopa muzukuru wake bayi magwere acho. Mushure mezvo tabva kuti atatarima magwere baya. Mukororo wangu akabhecha ari kupopota musandituka ucho. Akabhecha ari kupopota ndichazvipkanya izvo ndichazvipisa izvo. Akabva wesha pagadeni pedu pako wakapiswa. Zvakaonda zvakatoparadzwa. Zvoti mapepa angu akauya kunokwasa unyama. Atori nemapepa mai. Tikafamba ndikaenda mapuritsa akati nyanya haipedzi tisura. Nyanya ngoperera kubi? Ngoperera kwa mama. Kwa mambo shwa tikaenda kutongwa. Vandanzenda rime munda wako. Musunu kuzoti kugara uko ndiri kuita. Ndiri kugara nemwana wangu. Handigari zvakanaka. Mwana wasisi wangu.
asa ndigari zvakanaka mwana wasisi wangu yakandikandosvika pangu ngai nini munda wedu patengofudeyo ndikandosvika pane mwana wasisi wangu angandiripa kutaura kuti vasha waka ndakatohanya magwere vachatondiona nimwe ndiri munhu uya ndinogara munyika kuti kwatundogarawo apa ndatishire magumba avo vana vane munda wavo kwanyakamba munda wakachinjana munzira saka ari urwadziwa renge kuenda urima munda wavo une mvura ngekuda munda wepagwenga munda wenhaka wakapiwa tete wangu ndiwo ada urima here pagwenga ndio zviri kutinetsa uyu nyamukama asati ndamboya naye padare panyamukama hari kundinetsa apa ngoti kudare takanzi endai moorime imwe kwamukura sefemi ngoti miniti pepa ramuranyowa kuti mukura femili mazuva kana kuri padhuze kusina bhazi ba tinoenda nana baba ndaenda ndarima shuwa ziko enda arima munda kwako kwanyakamba baba mukuru ziko atobva ati munda wacho wepatenofu yarundidzingira ati kuisa vanhu kurendesa wekwanyakamba kwacho ungoenda uno vanhu futi kurendesa saka inene ndiri paziko saka uzomangara ini ndati handina pekugara bange mwana izvozvi nhasi chaironi baba wacho akabva upiwa samanisi akabva auya futi kumba kuna mai hamene zvaakaya kotaurira mai nhasi uno chai ndatukwa pafoni zvekuti kana kumira kwanzi uko uri kuenda kudare kuenda hako kudare kwacho ikoye tatopedza kuzvidira jeche hakuna zvaungombotiitapo makuseni anwe saka ndichaziba kuti ndingogara ini kuya komangara kutaudza kuti ndingogarepi uyu mwana wasisi wangu asi mwana yekuti baba mwana wasisi wangu mai wangu ndiye mai wemvuri panasi pane mwana wasisi wangu asi handizi kuti mwana amira pakati pedu kuti zvidini muridzi wemunda akapiwa munda ndibaba wake achiripo baba mukuru wangu akataura pamberi pedare pasanyamaropa kuti ndaurima munda wangu wekwanyakamba wana wangu awaruramba munda une mvura ngekuda munda usina mvura wadini kudzosera munda kwamukuru aibva wadzosera munda pawatora munda wekwanyakamba inini pandatanga kukana nanyamukama pandadzokerazve padare naima pastatement mukarebesaka tinokasa kubata mastatement zviri vadare pakanaka mambo nokurespecta taura namamao ndingangoti muchidimbu inandita zvakawanda handigari nawo nguva yakareba baba ndogara ndiri mumasango mandogara asi baba wangu murwi taakomumirira nyamukama ataurwa ndiye akachinjana munda nababa vana mukuru atowaziva watoya kuda kuti pamba wafuti munda yedu isusu watakachinjana nyamukama dai ndine foni yangu yakapwanyika yandakatora audio wachinzi nanyamukama ndakakupai munda kupi dai itoripo manje foni yangu yakabva yadini nyaya yekuchengeta chinhu mumafoni tachi yangu yakabva yapwanyika kana todini kana kuti nanhasi kana pandanzi nababa ndo wandimiriro nyaya iyi handisi kugona kufamba baba tatoti dai ndava nefoni yangu iyo ava vakataura wega mudare namhai ari apa uyu kuti nyamukama tichapinda newe mukoti hamuna zvitaura here pandakazokuti siyai kabhangi kemunda aka musasarimeba kuita witness yangu magwera aritaura kunzi ndakazonzi ipai muzukuru wakatora munda watakapa muzukuru bvaufirika bvaurima muzukuru atorima wachibage chake tikati handizozvinoitwa baba mhai onai muzukuru atorasa mbeu arasa mushonga wafita chibage saka muzukuru chipinda tindo uku asi minda iyoyo awada tondipamba apo wondidhera nondigara musango asi ndimhai wangu inini zvanyamukama akachinjana nababa 1966 inini ndakaberekwa 1978 up to date ndurima munda iyoyo chimbondudze 1966 nyamukama wacho akatoshaika mwana wake akazoya tikaenda kudare kwasabhuku mkwekwe atosungisa baba wangu kuti mimi makutaura nyaya sei baba wangu vhati nyamukama yatinzi zvikanzi nini toro mwana handichakwanisi kurivhesa zvakaitwa namhai nababa bai bhozi mhai nababa wangu akashaika asi mimi muchiripo muchizwa nhoroondo iyoyo awada tondipamba munda asi chauda huswa chete ndo zviripo bhozi minda inoita huswa zvakanaka minda iyoyo wakauya wakatemerwa magwere navictor nachief saunyama victor awa watora madhiga ese ari patinof tangwena paipa nanhasi kuti ndeawa dai odi yangu iripo iyo babaka mainotaura nhasi wana wamwanhu wadatodzinga futi awo saka ini handirambi munda wababa wangu beni kuti ndisana ndiri benzi ndikandimbotange ndapindura ndibva ndaguma amikaga witness imbotipe imima pastatement mimi pastatement ndemai awataura ine kugara kwandinoita ndibva ndarohwa kuti anditaura ngeminze yemunda mapindu toita ine mwamuna wangu tezva unobereka wana watatu musikana uyu 1 ndabva ndazorohwawo ine tezvarayo unoita zvekuurayiwa muhondo ngavanhu vekanyamukudza unoita zvekuurayiwa waurayira natsuwa kuera tsuwa dzikara ziya dzenzara ziya idzi waibva waurayira namunda wacho ari urayira tsuwa saka ine apo ndarohwawo ndipode kuti muruziva kuti mwamuna wanu imwe mhai
ndite zvara mwamuna wanu tidata pauti mungozokhala na mbuya mai wangu mwatora mwamuna yeuna ndinoitwa vya je ndikhere mungoziwa ngati nawi vatakhala tetse mbuya tawapiwa mba yaso vatakhala na mbuya takala mbuya kuzosvikira kuda kufa ndokwa iyi munda ndi mbuya majasi nokupeba tete venenzia uyu waruta uyu nemwamuna wanu ngoli mapa tete venenzia ngoli mapa imwe mu wangu munda uyu una ndatikupa tete uyu adoro kwa muwi vapiwa minda bwaita vanhu wangapi watatu vati zo munda wangu wasara uri mukuru ndatipuwa mukadzi wekumba kwaso kwachitewo kainga vanhu veunde napiwe vapiwa mukadzi wacho munda yakukura uko wari kuita kuti murwai munda kukura ngevekara waya mubhuku wanga wari washanu basi masabhuku mukwekwe wanga wari watanhatu saka zvinoona mbuya wadosowekara ndiye adonyowa pausekuru ndi nyanhimba wacho urumba mangu ingozi ngadaita dzengozi saka munda handi wasuba kana ndio chongo chetu munda mukawaikwa wewe ndiri kupamba munda ine ndotora magura doto handiwani ai ndiropiwa ndiwana mbuya iwawa baba wanga ikhala kwa mabvura baba wanga ikhala kwa mabvura mutatsi mutombo saka kupiwa munda kuku anga ikhala kwa mabvura baba wacho aibvazo ya mutombo mu ndipati bvapiwa munda wacho ndiwani ngeke kwa ziko mbuya wacho vomba kwa nyakamba munda ukaniwa handi waziko baba wacho baba ngewa mbuya wo zita izo nene ndopiwa ndi mbuya patando khara iwa apkara ikurawo ifeti ikurawo zvinonyamusi ngepati ti nyamkama ti gomba mangu fira khara ine mai ndobara unayo komana wadowanda ba zvisibara unayo komana ba ndatuti mai wangu izo minda iyo ngayapiwa ile zvilangu yasekuru kumba kwangu akudotozviona ndikapfa ine minda ndinayo saka taikopa mai uyu adobva shingwe kumwa muna wahinda taikopa kuti aite tete angosala ni munda watete wache andipi umba ina banguti umba ino ndiyo inani inasekuru saka kuti ndiende kopa umba zile kwa mkura kulo bwawanda ndauya kupinda munomo vyoyatiri wazhinda ndine harizo ndandapa wanhu kwa ino warui pangozi yawo ukainga wasika nawo izo zuta watete muda ukhala pano kainge mwana yehunde ningokhala ngekuti nenda kainge kurwara asi kumba kwa mkwani kwa mwadiwa chini asi ndiri pano kuti ndiyasvikira makore angu ndinanda inge ngemaprofiti waita kuti enda ukhale gumire makore kuti ndikandichalipo kuti ndienda kumba kwangu kuti ndikhala pano apisikaniba saka muda ningotongotola ngoti family kwa mkura ino apika munda kwako ndinonge pango kubasa kwacha ndingokhala kubasa ina ndo zoti wakwera warukana ndo vati yoyo ndandiri garden yo unongapira ko hara magonje munda wacho uzova yoyo pokuda ndi banja pa garden ndo wakini ati ne kwati ndi wati wakine mbere uzobuda wana mwana ane wakara madzarangu raenda mabadzange yanga ane maforoko ekunyora manyara kaya unaro ne badzaro ne nyamsi zveyo hari kuti pai munda ine ndandumira kuti vanhu vakanyamukama wadozokesa munda ndiwo wangokana nene kuti tatuda munda wasumbuya tidzokesa ni munda waso zvikuti ngotora minda yevanhu munda mukuru wamukuru wati mungaenda koubheka imututaurayo waroganirwa na ziko Cyprian mai wa Cyprian ndiyo aroganirwa na ura izvi waibva pati kubata kwekara kuya mukaona uri panapa neiyo uri kare fati utongorima opa ena vatigari usarawo kumira nesari yavapera waswata vari kukura vari mumataundi ava ngoti vanati navo kuti nditi munda ndiri kupamba vanhu zvombo vaiki kupamba vanhu ndivo vari kondipambira gadheni magadheni acho kuipadokura ndiyo ndinoona basi nane munda upiwa ndiwana mbuya wangu kuona kwangu ndiri kutenye mbomire bicha pane dzimwe nyaya dzipedza nguva panapa handetika nyaya yevanhu ava nyamukama ari kutaurwa iyeyo aifanha vanga ari apa handetika achizvitaurira iye ega pakati pevanhu avo ndonyaya chipi rekwamukura uri nyamukama ere iwe ndiri masimoni pasaka kana nyamukama asiripo ndiye ipapo muri raiti bosi kati mambo handidi kurambira iba nyamukama sorry marelationship edu akada kuti wandini nyamukama ndite zvara wedu nyamukama nerelationship neavo avo vane relationship neni ini ndine relationship neavo muri kuona ukama wacho wakadini wakamonyana but pana anozoda kuzongotora masimba ekuti ndini mukuru asi ndiri kuti hangu nini example yandikupai inini munda uri kuchimwa navanhu ava baba vangu vakandibereka 1978 3 November ndichiri maminda iyoyo so nane 48 years
awatanga kuyamba rimwe zuru wobva tanga kuti kungwezi wanga uri kupi nekuti mwana uya adzokera kubva kwakarorwa mwedzi wemunda ngeirumbia nimbo ngatindwisanei ngatine minda vaisho nyamukama zvireva kuti hasi transparent kwamuri here ati kusaidi kweawairi vanoti kwenyu achitaurwa ndianotaura pasaka ngauye nyamukama ndianopedzisa ukama muzashona iripo yomukoma handidi kunyebera ini ndakazotaurwa hangu ndati kure iwo ndakungwara pane shongana mbonzo yakunda ndatawana maya wati imini avanga vachigara kare makazouya watatsi yawe right muri right ibaba ndikurambire iba hapana munhu asiri mutatsiba awa wakabva uko baba kuya ndiani right nyaya chikutaurira kudhara kana makakura kudhara kana mambo muchinzwa kana makakura kudhara imba yemutauni yaipiwa nemuchata ukachata ini ndichitaurwa history nasekuru nyamukama iye autaurwa nhasi uno akati baba uyu akanonokwa kuroora akana kupiwa mundaba muruchinzwa akazopiwa zvekudimburirwa akanonokwa kuroora nanhasi unokada kubvunza kuti baba wangu inini first born ya baba wangu inini Edward ngowa 1960 bvunze first born yawo tinayo ngowa 19 saka ini ndiri kutaura kuti nyamukama ndianopedza masports center pasina nyamukama atiwirirani ba pamusoro idari mazvita henyu ngekuti nyamukama kana katongeyo takandoita kwese ini ndakanda nziziko ngaende korima munda wachingoti wane munda wauyo walopiwa ndi mbuya wawo awo utori nemvura saka regai nditaure nyarara kwandina kuti nyamukama uyu takabva tanzi kudare kuda madare ese atakatongwa matatu aya takanzi nyamukama ndiye achazobvunza mukuru kuti mukuru angenyu uri pai pamunda mwana yakwa nyamukama ndiye achazoibvunza futi vanhu vekwa mukuru kuti ngenyu muri pai ngoti munhu adopiwa munda ndiye wana mbuya wedu nditete wangu vhenenzi nyamukama rutawo mwana watete wangu achadziya baba wangu nyamukama ngauye yatopera data nyamukama ngauye next trip ewa zvino manaro tingokare pine mwana wiganda ngakona mwe mama iganda ngari muri kuona upeta hendi ine ningokare pi nyamukama dayanga ari pa ndiye muridzi wemunda ndizvo ndiye muridzi anopiwa munda ndiye akapiwa munda ndiye akapiwa munda anga ine nhoroondo yakanaka yekuti atitsanangurire kuti tione matongero ndokuti apa pakataona pane makakatanwa eminda uyo ari kuti munda wekuuko uyo kurwisa handichaudi ndaakuda uyo anopiwa ngenhaka handi vabakiba mirai uyo aibva ati inini ndakapuhwa munda uyo natete saka taakuda muridzi wezvinhu izvi akazvibata kuti azoti iwe mwanangu munda uyu iwewe wabva kuna nyambamba uko ndokwawairima uko waakuuya kuzorima papi apa waonei masiya munda uko muri kudei uyo aripo tobva tanyatsokuienzanisa ndokuti makadarisoka hatigoni kuitakura nyaya ende hatigoni kukuenzanisa ipa tonaapa kunewa apa tatitongai kunewa tasiya munda tasiya munda tongani kunewa tinokaipi teererai munzwe maiyo isusu tirikuti pakati penyu muri vairi hapana muridzi wemunda baba nyamukama ngaauya apa handi muri kuti ndiye muridzi wemunda nyamukama ndiye anopiwa nababa saka muridzi wemunda ngaauya apa imimi muri anopedza zvese hapana muridzi wemunda baba kana akukuchaya iuyo mabva kudare kunoku akutonera kana mazwi akambisene iyangochaya muzanuti ndiri nyana zvenyu muzanuti ndura pasenyi mbukana mukadzi andiri bauta kuti pamusoro ndakutenda muridzi wemunda ngauye kuti mazvita henyu nyamukama uyu wangu mukorore ingongoniwo manzwa angoti mhei ningoshadai saka ngaanyorewe tsamba kuti nyamukama uya kudare ningotakura kana ini mhei yacho ningoenda komupa ngoti angobva kuti mhei handidi bangu kana nomhei handidi bangu hana mhosva bauyu pane kadikidika kuti uda ungozwa tione magadzirisire chete nganyorere tsamba moziya ngekuti ine tendikugaukana minda mukabva kana mukabva magwere andi ningorima ine munda mwakaikwa munda ine ndosvika dipiwa munda ngenhaka mwamuna wangu ari munyai arotanga kurohwa diko ndine asi bvaita nhaka bvazora mukadzi una ndizvo vatata bvalika uye ngozi iyi iridawo mukadzi inopiwa yapiwa mukadzi
ine veraita mukadzi wacho mundu angewe ngozi ngengawa sekuru umina nimba ndokukupira kungotara kawanda nini vanhu vamwari ndofara nezvandasangana nazvo nezvandasangana nayo asi ndingatopfumbira hangu kuti zvishuwa zvataura mai vangu sekuru Nyamukama akatotaurirwa kunzi kuda kuenda kudara aibva taura kuti zvandakasotaura ndizvozvo zvokuti kana ndikutaura hangu kuti tinogona kuti anogona kuuya vanogona bomukonvinza iwo taurire sekuru Nyamukama bangapi avanoti munopiwa tsamba vandotoyamwawo ndana mai vangu vana basa nawo Chandineroba mwanangu. wari kunerana nei Chitorishirema. asi handizokunzira nerera pangorukana badza rangu muchataura diapa Arichataura. badza ngerenya kuenda mwamuno wangu Nyamukama ndopaitaurwa madza zvese zvitatu